Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Honguka tadzoka nenhau iri kunetsa, nhau iri kutsvereredza iri kuitika kuna mukaradzi kunzvimbo yeMount Darwin, iyo yevanhu vakawirwa nemugodhi. Mashoko atatambira muzuva ranhasi nderekuti zuro pakakwanisa kuburitswa vaviri. Ndofunga ndove hama dziya dzatakambokurukura nadzo. Asi zuva ranhasi muchiitiko ichochi chakaitora nzvimbo, toda kukupaika vari kutaura vakamirira divi rechivanhu, vachifungidzira, vachitaura zvavanofungira kuti ndizvoka zvinogona kunge zvakakonzeresa tsaona iyoyi yakaitika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Solomon Nyamudo, ndiri mupurisa wachifu Madziva, ndiri munzvimbo yemuno muna mukaradzi. Chandinoda kutaura chinhu chokuti icho muna mukaradzi muno nzvimbo inoyera, nzvimbo inowanikwa zviwanikwa zvakafanana negoridhe. Asi goridhe chatinoziva ndechokuti goridhe rine mutemo warinofamba nawo, zvakafanana nekududzira kuti zvinhu zvifanana nokuti chisi chakatevedzwa, goridhe rinobuda. Mitemo inenge yataurwa nachangamire mudunhu mavo yakatevedzwa, zviwanikwa zvinowanikwa. Asi nokuda kwokuti isusu manje tasamunetsaona dzatakusanganidzana nadzo panguva ino, zvimwe zvacho isu hationi, asi pasi vanenge vachiona kuti kuchovhwa kwemutemo kazhinji kacho sekuziva kwedu isusu kana makarekare chaiwo. Taiziva kuti isusu kana zvikanziso chisi hachishandwe, mumunda hamupindwe, mukapinda mumunda nechisi kurevera kuti mumunda imomo maigona kuparadzwa munda iwoyo nemakonye ozodedzwa kumhondoro. Kare mhondoro dzichiripo, mhondoro dzasvika dzichiripo, mhepo chisvike, moto ichasvika, waitodedzwa kunobhadhira kumhondoro kuti wakashanda nechisi, saka munda wako ukadyiwa nemakonye. Kana kuti munda wako unogona kutoparadzwa nemakudo kuburikidza nokuda kuti unenge watyora mutemo. Saka naizvozvo manje tatikuona zvokuti muno muna mukaradzi muno marudzi akasiyana-siyana. Vamwe vanotedzera mutemo zveshuwa, asi vamwe vanobva kurefu manje vanenge vachiti kuisu mutemo kwedu isusu unodai. Saka havazokwanisa kuzotedza mutemo muno kuti vanenge vachiti kwedu isusu mutemo unodai, vanga kutedza mutemo yokwavo manje. Zvosiyana nevagari vomuno vanoziva kuti mutemo muno munzvimbo dzinoda mutemo uno nzvimbo chite zvakati. Ndo zvatakuona zvimwe zvezvi zvinosvika pakuzotitsaona, izvo svika pakuzosanganidzana nezvinhu zvakafanana naizvo. Zvinokuti takadatarisa zuva rakasanganidzana netsaona, izuva rokuti rakanga riri zuva rechisi, vanhu varambidzwa kuti vasashanda. Asi nokuda kwokuti manje vamwe vanhu vanenge vari maposha vanogona kupinda pasi masakiremo vasingatombozivi kuti vanhu vaenda pasi. Saka saizvozvo manje unenge uchityora mutemo, asi nokuda kwomudzimu inotaurwa iye kuti kana uchinge watyora mutemo usanganidzana netsaona, unosanganidzana netsaona yakafanana naizvo. Zvinokuti munhu kazhinji kacho haagutsikane nokuudzwa, asi kuti anogutsikane nokuona. Saizvozvo vanhu vakunyatsa kuona kuti chisi chinoera nokuda kwokuti vanhu vakapinda nechisi ndobva vasanganidzana netsaona riri zuva rechisi. Saka tichiti vanhu ngavatedzere zvinodiwa, chisi ngachiteedzere. Saka inini ndo zvandandidzi kutsanangurira vanhu kuti vagare vakaziva kuti chisi chinokosha. Munhu ukapinda munda nechisi, munda wako waidyiwa nemakudo ukakana kuti makonye. Uyezve mhondoro dzaitaura izvo kare kuti izvo wakapinda murukova une chitsvuku, kana kuti ukafamba mvura chine wakapfeka chinhu chitsvuku unorwa nemheni, ende zvinhu zvaitoitika. Asi kuti vanhu vazhinji hatigutsikane nokutaurirwa, asi kugutsikana nokuona.
saka saizvo zvinotokuona sokuti ne vanhu vazhinjika vanenge vakugutsikana nokuona nokuda kwokuti chiitiko chakadai chinosiririsa ane chinorwadza chokuti akasatarisire kuti tingasanganza nedambudziko rakadai huku tsaona dzinowanikwa bari tsaona iri panapa hainosiririsa zvikuru. Mubvunzo wandakubvunza hauna chekuita nearea yenyu but senzvimbo yamunoshandira hamuna kumboudzwa here kuti panogona kunge paine chivanhuwo zvakare nekuti izvozvo ndo zvimwe zvinokonzeresa dzitsaona? ya ipapapo journalist mabvunza mubvunzo wakanaka. musi wadhirika mugodhi uyu nguva yekushanda kwedu isusu muno munzvimbo muno muyanga yapfuura inini handiri pano. chisi chinotanga na 3 munomotenderera madzimambo yachifu vanosunga munhu anenge achishanda kubva panguva dza3 dze3 manheru. tinozotanga kushanda musi wefriday futi na3 saka uyu waiwa musi wechina ma12 dzousiku ndo pakatanga kunaya mvura zvitaura kuti nesuwo taitoti tiri kuchisa hatina kuziva kuti mugodhi mune vanhu saka pane chivanhu. Ko zvichireva kuti pamigodhi iri pasi apa vanoshanda overnight? Zvinoitika mumugodhi umu ndezvekuti manga musisina especial shift yanga ichiitwa imomo, asi kuti munhu anga achindopinda achiunganidza oyo yaanokwanisa mazviona kana achindogayisa. Saka zvanga zvisazikana kuti ungade kushanda continuous ne3 nights wakasvinura uchigayisa masikati, izvo zvanga zvisina anobvunza. Tinotenda zvikuru. Ko sofa manga mati maziso here madzimambo nzvimbo ino kuti ndo tsaona iri pana? Ya ndinovimba vakaziviswa nekuti muchena watinaye ari kutibatsira kuti asumuke aite basa irori. Handifungi kuti akasumuka wega, zvinofanira kunge zvinotova nehurumende mukati kunyangwe zvazvo ndisina kubvunza hangu kuti zvakafamba sei, asi ndinovimba mbototaura naye muchena ari kutibatsira uyu Mr. Casti achiti iye ndinoda kubatsira kusvikira zvinhu zvaita sei zvanaka kunyangwe zvazvo paine basa rakakura. Nhau iri kuitika muna Mukaradzi munoiona sei, kana kuti ndingati nhau yakaitika yetsaona tsaona tongoti tsaona hayo dzinoitika ndizvo here? Ya tsaona zvinoitika, asi maitikiro akaita tsaona iyi inoshamisa, asi iri tsaona yekukonzerwa nemaitiro atinoita epasichigare. Epasichigare pakauya ana sekuru vachitaura, vane matauriro avakaita vachiti kochesai chinhu chinonzi chisi, uyezve madzimambo itai kuti vana vateerere mirayiro. Zvino ana sekuru vakataura vachipinda mumukaradzi nevaripo kumukaradzi, sekuru mukanya vai vari kumukaradzi vachitaura kuti kwete kuti chisi hachiere musi wacharimwa, asi chisi kana chakuzoera chinozova chine zvinhu zvinozova zvine matambudziko ekuti imimi munozotadza kuzozvibata kana kuzozviita kana chisi chadini chaita. Ndaiteererawo paitaura masvikiro achitaura emukaradzi, asi inini ndakachamadzaka nenyaya iyi yazoitika iyi, kuti chisi chazomedza, chisi hachiere musi wacharimwa, asi apa chazodi charima. Zvino kuti isusu masvikiro acho kuti tivataurire kuti imi onaiko zvaitika, vari kuti madzimambo enyu ngachiuya apa tikwanise kuva nekuita chinhu chimwe chete, nekuti madzimambo ari kuripisa nechisi. Zvino madzimambo kana akuripisa nechisi, kana muchiti vari kuripisa munorevei ipapo? Ndichireva kuti chisi kana chati chatanga, madzimambo vari kuti kana une mari bhadhara. Zvino vakabhadhara, tikaenda
kumachina vakabhadhariswa chisi chikanzi vakabhadhariswa mombe 3. Vana vachiona kuti pabhadharwa chisi apa. Voenda kwaDotito vakabhadharwa 2000 yakabhadharwa kwachifi, asi tisingada nezita kumachifi acho vakabhadhara chisi. Zvino vana vasina mari vanozouya manje vakuti ko zvino zvavabhadhariswa hatina mari, toita sei? Ngatishandewo nekuti mari yekuti vashande musi wechisi. Vashande musi wechisi. Saka chisi panenge pasisina kapa kana vanhu vakuita chekubhadhara. Ndizvo zvakaitika. Zvino chisi chiye chakazomedza vana vaye kuti vachibuda chiuyai kamadzishe tichikwanisa kuti vana vabude. Vana vacho havasi kuwanika. Mambo vaudzwa kuti vauye. Mambo vacho vakuti bhadhare mhere $100 yekuti tikwanise kuita zvinhu zvacho, asi iyo ndo vakaibhadharisa nechisi. Zvino vana vaiswa pamurumana nzombe. Zvino masvikiro acho takaendera kuti neimi isu taakuda kuti tishandewo kuti tishande vana vari pasi zviri kutinetsa. Zvino masvikiro acho ari kuti aiyo dedzai madzimambo vauye vayananure mambo Matope namambo Madziva ngavauye nekuti hatichaziva kuti tiri mambo iri pasi pachifani. Vari kudhonzedzana machifi Matope nachifi Madziva. Saka machifi aya pakati pemachifi aya pana chifi ari kubhadharisa nechisi. Hatikazotaura kuti chifi uyu ndiye akabhadharisa, asi kuti machifi wacho pakati pamachifi aya pane machifi ari vechokwadi, pana chifi ari kuda mari kupfuura kuti agadzise nzvimbo. Zvino masvikiro acho wakuti aiwaka isusu tikuiswa kunze kuti isusu kuti titaure kana kuti tirevedze tinorevedza kana chifi aripo. Zvino machifi acho kuti huyai ari kuita uchingerengere. Tashaya kuti tikwanise kuti vana vabude nekuti tamirira machifi. Ndiyo kana nhau iri kutora nzvimbo kuno kuMount Darwin mushure mekunge mugodhi wadhirika, mvura iri kunaya yakawandisa. Naizvozvo ndizvo zvakazoita kuti zvinge zvichikonzera tsaona yaitika pari kunzika paroda kuitwa chivanhu chacho chichitungamirwa nachief Ani, sezvo machiefs acho avari kuti ndepangu avari kuti ndepangu, anenge achifanira kunge ari responsible nenzvimbo iyoyo pachina. Naizvozvo semanzwira amaita zvakare, hanzi kune mamwe madzimambo vaakubhadharisa zvakare kuti aiwa imika Friday tinoti hamushande, asi kana muchida henyu kushanda bhadharai mari. Naizvozvo tsaona yabva yaitikawo uri musi weFriday, zvinonzi chisi hachiyere musi wacharimwa apa chakarimwa manje. Ndo nhau iri kutora nzvimbo. Zvino vana isu vemukaradzi tashaya kuti topindira papi. Takuchibvunza kumachifi, vakuru vemachifi kuti nhai chisi chinobhadharwa here, chine anokwanisa kukumbirira here. Takumbiritsa mhuri yeZimbabwe kuti nyika ino kuti isvike pakunguva yakadai. Takumbira kwamuri kuti machifi, makuru vemachifi pindiraiwo apa, nekuti nyika ino yeMount Darwin yemukaradzi yatongwa maacting aya vari kuita kuti vatore mari panzvimbo isiri kuti vatore mari. Vakutora mari vachiti chisi chinobhadharwa. Takuchikumbira kwamuri kuti vakwanise kuti chisi chinobhadharwa. Takukumbira kwamuri kuti varidzi, ivo ndimi varidzi vematunhu vakuru vemachifi, kuti mutiudze kuti chisi chinobhadharwa here zvakuitika kumukaradzi. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Tongaitinzwe imi munotiwo kudini, chingave chivanhu here chakakonzeresa izvozvi, kana kuti kungonaya kwakaitawo mvura yakanyanyisa mugodhi ukazara vanhu vakavharirwamo. Uyezve chatisati takuziva pari zvino ndechekuti vanhu vakabuda ava ndivo vese here
kana kuti kune vakawanda vachiripo pasi sezvamakanzwa kakuti vanhu ava vaienda panzvimbo yairambidzwa nekuti painge papenya, kana vachiti kupenya kavanoreva kuti ndo paiwanika goridhe zvakanyanyisa. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.